Right, guys. Relationship yese yauri. Ifananidzwe nemotokari. Right. And motokari inoshandisa fuel. Yes. Motokari inoshandisa fuel. Ziva kuti fuel yako yakawanda zvakaita sei parelationship yako. Chinozopa kuti vanhu vadivorce baba vachishokewa nedivorce. Especially varume tisi tinowanzoshokewa nedivorce tichiita worse. Tinoaffectwa nedivorce more than vakadzi. Because vakadzi vanojega. Pesa pamenochiita zvimasmall house paya vanenge vachijega fuel yelove yavo. Isusu varume man takazungaira tine chiwester fuel tisingacheki kuti iri palevel ripi. What do I mean? Tisi tinowanza chitsotsi chokuhura nditi. But mukuhura imomo tisingacheki kuti love yedu yapapi kumba uko kwatiri kuhurira. Zvinoita zvokuti you need to be checking all the time kuti tiri palevel ripi rerudo. Love yese inotanga murume ari kuma 180%. Mukadzi anogona kutanga ari pa 10% japo. Asi mukadzi anototanga asingakude. Iwo unenge une 200% mukadzi uyu maybe akandida uyu ndomuroora mangwana masikati. But vakadzi vanenge vasingatotide. Then zvatinotaura ndo zvinotidisa. Vakadzi vanoda kuhwa zvamunotaura. Ndakambozvitaura. Vakadzi kauda kudiwa mukadzi ka. It's not more zvokupfeka pfeka. No. It's what you say. You are likely kudiwa nomukadzi nezvaunotaura than kupfeka kuchena nokunaka nehandsome. I'm serious. Vakadzi vanoda kunzwa pane zvavanenge vachida kunzwa. Zvino vatinoita manje varume mistake yatoita ndekuti kana tavaudza vakanzwa vakatida toti tovatita sefish. Usafa ukatita mukadzi senge fish. Why ndichiti sefish? Fish tikaibata mudziva tetine maworms akazara kandiro kakadai so. Tichiraura worms ikadyiwa nefish totora imwe worms toisa tichikanda dzinogona kupera dzese worms tonochera dzimwe tichifidha. But the moment that tinongobata fish vanhurume tikabata fish zvatinowanzoita totokanganwa nezveworms toti fish tatoisa mubag. Marriage ainomira sezvo guys. Mukadzi haisi fish yekuti ndichaipe maworms yatopinda musaga. Iri musaga imomo maworms ngaramba chikandiwa musaga imomo. Saka vanhukadzi vanoziva usually vane gauge inonzi gauge fuel gauge yezverudo. Munhu wese anofanirwa vane fuel gauge yezverudo. Ndichanyatso explain. I hope ndichakwanisa kuexplain kuti fuel gauge yakamira sei. Iwo ukaona mumba menyu mangova zizi chingori maswera sei ndaswera murinda basa hauchabvunzi especially ukaona mukadzi asingesina basa nekwauri ukanonoka kudzoka hambokubvunzi. Shamari fuel yadova empty tank radova empty and wadova pedo kurangwa iwe kana kuti kutohurigwa and tank radova empty. Varume ndo patokone the more tank richitoita empty the more vachihura varume panotombodesa mabreak shamari komana chihura chondiputsira musha wangu again boedzera mafuta kuuyu ndopandowedzera mamwe masmall house nema extra wanga usingina masmall house. Right. Saka vakadzi vanozotikurira ipapo. Kashoma kuti vakadzi vajumiwe nekurambana. Vakadzi vanotoziva kuti makutorambana way in advance before isusu varume. So varume tiri muhutsi. In fact patinotorambana nevakadzi ndopatichitonga kuti love yakupisa manje kazhinji kacho. Murume panorambana nemukadzi wake panorambwa nemukadzi anenge achitofunga kuti pano ndipo pairi kupisa. I'm talking from experience. Panotofunga kuti manje kozvinoka love iri kupisa ndipo pawakutorangwa ipapo. Tank raka empty kakudhara. Ndamboti nini vakadzi vanotanga vari ku 0% isitotangira 200%. Mimi vakadzi bate chikupfimba ipapo ndichitanga kuti hai ndendiri 190% over 100% love. The moment uchiita senge wako ndida uchindipa nhamba zvezvidzika ichiuya towards 100%. Sometimes munhu asara kutokupa nhamba wakutoona zvimwe zvinhu zvasingadi pari zvokuti dzimwe dzenguva paunozoti ndakuda and sometimes stonyeni chacho ikarohwa murume anomubva from 99% to 0 angopiwa stonyeni chete. It's nothing to do nokuti wakashata kana nokuti haunaki kana no.
zvirimo chero mubhaibheri. Ndakamboitaura example yokuti kune mukadzi aichiviwa nebrother yake, kuchiviwa zvazvo kuchiviwa mubhaibheri. Brother ikarwara nhema kuti irare naye, payakangopiwa stonyeni yakabva yamuvenga zvokubenga zvazvo, akatotiza akatozo musikana wacho akatonogara mugombo zanga aluza virginity yake. Saka vanhurume kashoma kuti akanga azorova zvinhu aende up unless iwewo mukadzi washandisa a certain fuel yaunayo iwewe. Hameno fuel yaunayo, it doesn't have to be fuel yekurara, maskiri yekurara, no. Listen vanhurume, mukadzi kunaka kwemukadzi unozvigadzirira. Esi ndebeleni vati ubunandi bomfazi uyazenzela. Musanyeberwa vakadzi kuti kule vakadzi vanonaka. Yes variko but zviri mumaindu. Kunaka kwemukadzi unozvigadzirira wega. Iwe ndo unozvigadzirira kuti mukadzi wako akunakire most of the time. Listen vanhukadzi, musanyeberwa kuti kukanda munhu mudenga nekuti no. Kunaka kwemukadzi kuri ndiwe unozvigadzirira kunaka kwemukadzi kuti mukadzi wako akunakire, ndiwe unozvigadzirira kunaka kwake kuti unakirwe nomunhu. Hapana maskira munoita ekupidigura, kumwe kutopidigura kwamwe muchiita munhu kunodobowa because hakuna rhythm. Uri kupidigura munhu agara akapinda umuburitsa, pamwe yobuda, pamwe okosora yobuda, pazvidepende nesize. Saka musanyeberwa kuti ndomuchengeta murume nechikapa, no. Kunaka kwemukadzi fake hakuna Darlington. Kunaka kwemukadzi kuri mumind yemurume ende unozvigadzirira. One thing chandokudza ukaona uchigeza uri mukadzi anonyatsogeza chako chaiko. Handisana mbonzwa ini murume anoti mukadzi uyu anogeza but hanaki nema. Zvimwe zvacho unodori fault yako iwo kusageza. Plus one tip, wakanga warambana nemunhu, gezera kufa chaiko. Improve. Ukaumbuka iwe warambana nemunhu the idea yokuti kana munhu warambana nemunhu uumbuka ndo yakaipa iyo. Unofadza munhu paunenge wadorambana nemunhu chitogeza shamari, woitoita nezvimwe zvanga usingasiiti kugezera 2 kwokuti iye akakuona so anombofunga kuti apa ndakaita mistake. Vanhu vazhinji mistake yamunoita mukarambana navanhu ipapo ndo paunoumbuka zvokuumbuka zvaizvo nedhisha uchaziiti rinoitwa kwestress nekuwacha yeti dzongonzi mbidla mabrazilian aimboizwa kuchina dumbu kukura kusvika uko. Hapana zvaunenge waita. Munhu anomuvha onoenda adzoki. Right. Akuso kwandachinda. Ndarangokuudzai kuti love ine fuel. Saka unofanirwa kunge a very good pH scale kana kuti speedometer, handizi chinogeja kuti rudo rwaapapi. Iwe wakaona mumba mako wanda rafu from madam, cheka fuel yelove yako, rudo hapachina. Mhinduro dzacho dzangu iwavo ndezvakwezvo. Both ways. Rega kujumiwa divorce, rega kujumiwa nekurambana senge munhu asingazivi. You know very well kuti love hapachina. Especially ukaona munhu asingachakendingi kuti wataura naye ndiani, asingachamboiti wari, ungobuda manheru uchidzoka asina mbokubvunza. Dzimwe nguva otofarira kuti endai nhasi hamisi kuendera kubhawa naye bamwana. Shamwari, cheka geja rudo rwako. Right. Nyaya iri pano ndeyekudai so ndataura nyaya dzeintelligence newisdom. Intelligence iri very good. It's very, very good to be very intelligent, to be intelligent. But ukaona uri intelligent uine wisdom as well, wakapenga. Zvinhu zvakatosiyana izvozvo. That's why King Solomon was very intelligent. Mwari vakandokuitira ndinobva ndokumbirawo wisdom. King Solomon was already intelligent. Nobva kumbira wisdom. I'll explain wisdom chi. Because wisdom ainofana intelligence. Intelligence unopasa IQ, unopasa chi, intelligence right, chatanganye one. Intelligence inowanzo leader to arguments. Intelligent. Pakada vanhu 2 vari intelligent. One wavasina wisdom. Vanhuwo nokuti intelligence akawandisa vanopesera vaargue arguments. Wisdom avoid argument. Kana wisdom ikasvika maduva paargument,
inonzo leader to settlement. Wisdom unozakana kana mukaburana vanhu two vari intelligent, mukaburana chaita zvekuburana muri two muri intelligent, munogona kukakavadzana kusvika mangwana makuseni, but umwe wenyu akaita wisdom munongona zvaita settle down. Naye hatombozi hapana ane wisdom ndianenge zvizati ndinda ndaita kuti gakava risaenda kure. Ane wisdom ndianenge achizati iwisdom yangu yabetsera argument yange tacharara chigwanasa. Ndozvakanakira wisdom. Intelligence ndeyanoti power of will. This is what I wish. This do intelligence. But wisdom is a power over will. Saka intelligence inokupa power of will, but wisdom is a power over will. And intelligence ka inopisa, it's heat, inopisa. But wisdom, it's warmth, comfort. Muna ne intelligence anokupisa, muna ne wisdom anokufort. And kana munhu ari ane intelligence anotsvaka knowledge, and anotsvaka knowledge, he seeks knowledge. But munhu ane wisdom anotsvaka the truth, anopeswa the truth. Zvakafanana nekuti munhu ari intelligent anozviziva ati vanhu vanonzi vakatanga vari makudo, vanhu vakazodini biology, evolution anozviziva. But munhu ane wisdom anoziva ati zvakadero kudero Mwari uriko. Mona Bible roti benzi rakati mumwe maro Mwari hakuna. Benzi rakadzidza. Vanhu vazhinji vanoti Mwari hako vakatodzidza, vane ma A level, vane ma divinity, vakaita divinity, vamwe vacho vane but munhu ane wisdom yes mati makudo, but sei makudo asingachachinji. Alright, takabva kumakudo takatanga tiri makudo, but why now makudo achiramba ari makudo asingachinji? Ndo zvinoita munhu ane wisdom. Munhu ane intelligence taive makudo tese tifamba takadai takabhenda zinjanthropasi chichichi ameno maziwedza vanenge vachishandisa homo sapien tisu takazodi kosei mahomo habilis acho achiramba achingori mahomo habilis iko zvino. Saka munhu anenge achiziva manje ane wisdom anoziva there must be another power out there. Ndo wisdom. Saka wisdom inotsvaka the truth, but intelligence inotsvaka knowledge. Saka munhu ari intelligent anopasa degree, but munhu ane wisdom ane that truth in it. Kudzidza vanhu tivo umwe wacho akadzidza ane certificate, but umwe wacho ane njere ane wisdom. Ndizi wisdom ngati chii, right? Munhu ari intelligent pakaita relationship ikapisa zvekupisa kuti relationship, munhu ari intelligent tries to hold on to that relationship, but munhu ane wisdom will let go. Unozviziva kuti iwe umwe munhu ari kukabhiza ukambomuti let go even for 2 months, ukarega nonsense yari kukuitira ukamuti let go for 2 months, kwete kumudzinga, kuita let go. You don't have to chase him, kungomuita let go, kungomurega. So sometimes you can save your marriage usina kuklinga on, wangoita let go zvazvokuti munhu ambovona kuti kunze uko hakuna iriko uko, asi wakamuchengetera padhuze. Zvine wisdom mukati, kwete zvokupusa zvokuti enda handikude ndorarama usipo. Kumita let go munhu zvakanaka. Dzimwe dzenguva munhu akakudzinga pamba pake ari murume, so endaiwa handichada nezvako, bvuma kubuda unogara zvako kumba kwako pamai vako chako just for 2 days 3 days, even nevana vako wombozvisiya zvichizvi. Sometimes unozati ndakamboitambiro kudhara ndo pandakadzidza kuti vakomana zvinhu zvamunazvo mumba munga, youare taking them for granted. Ukaita let go, sometimes you keep what you want than munhu anoita cling on. Unozati ukaclinga on pamurume ari kukuabuse, wakaclinga on like this, abuse inowedzera. Unoza zvinoitika pamoto, ukabata moto uchipisa ukarega kubvisa ruoko, unotsva izvi kusvika watotindivara zvokuti vamwe vanenge vachiti zvakabata chinhu chopisa kuti chipisi, because my cells are too fire.
Muscles are sometimes if you cling on to someone who is abusing you like this, your hands anopesera asingacha sense, and my hands you can asingacha sense pain you abuse, which means gorilla will move on whatever damaged to the next partner, and the partner yatona na amonewe wakuita kuita ma correction is wakatadza kuenda. So sometimes when I abuse, so I move back, not too far, move back, like not holding on to abuse. Wisdom is letting go. Intelligence is holding on. So when I intelligent, no. I'll hold on. Yes, it's a very intelligent idea, but when I know wisdom will let go a little bit. But kana zvikanga zvoda kuenda, you know when to get. Ukaisa chiui mugungwa masandarira chenda uko, you know when to drag them back. You know what, sometimes munhu anoda kungoziva kuti angoita 2 days usipo so asuke maplates ake ega nokuzvibikira zvandachiita zvezvo kuti arealize kuti mukadzi uyu akapengawo. Mwana chaiyo unoziva varume hatiziti kuchinja napi nokungodii nokungochema kwemwana. Sometimes we take that for granted. So sometimes ukangoendawo kushift ngambomusiya ana vana 1 day 2 days anotoziva kuti zvinoitwa nomukadzi uyu ibasa guru can actually appreciate you more. So intelligence usually leads you, but wisdom guides you. So intelligence will lead you, but wisdom will guide you. Ugodai. Muna anokuleader, na anokuguida. Torah anokuguida because anokuguida. Muna anokuleader unotaura pasika nepafamba. Akabvutiwa munhu iye sini rako rapera. But munhu anokuguida akabviswa utombozvioni, unoramba uchingofamba paakuguida napo. Zvapana munhu anoti ndomuti kuzvishava ndokupi, ndokuti nditevere, follow me, ndokuzvishava ndokwa ndiri kuenda. Nemunhu anokuti undaziva kuti kuzvishava ndokupi, kwira apo, turn left, ozoturn right, oturna uyu, akakurekodha, ukamurekodha wasvikapo turn after 3 miles oturna left, 4 miles oturna right, left, 4 wozonoturna kumberi. Ari nani ndopi munhu ati nditevere, uyu munhu ari kuti follow me, moto yake ikabondera asina kuudza kuti zvishava ndokupi. You just have to wait kuti mota yake igadzirwe igotanga kufamba ugomfollowa, kana kuti utomutoro umupinza mota mako iwo kuti muende zvishavani. But munhu akuguida manje, wisdom inokuguida. Wisdom ikakuguida kuti unoenda wakadai, even munhu akuguida wachasisipo, you know where to go. Ndozvakaita wisdom. So wisdom will guide you, but intelligence leads you. Munhu ari intelligent anoita zvatomboita isusu vana fidzo. I know everything. Munhu ari intelligent, but munhu ane wisdom knows kuti shamari there's still a lot to learn. You can learn right now from this life. It doesn't matter nema degree mangani. Pane chimwe chinhu 1 chidiki chaunododzidza ipapo. Uningoti ndoyamupano wemalife ake kupenga uya. Munhu ane wisdom anoziva kuti kungoona iyo cup you can learn something. Udodzidza nezvedesign kuti wangoona cup iyo. Munhu ari intelligent anoti wandoziva zvese, I've got nothing to learn, ndakatopedzesa. Kune ma-students aidero ndakatozviverenga zvese hapana chandisingazivi. Maticha kuti uyai tiite revision. Murevision imo munogona kusangana nerimwe dudununu rinobvunza umwe mubvunzo richianswana ticha wakadozwana imwe uzhinji anga achada kuwanisa A. Ndozvakanakira wisdom. Saka an intelligent man thinks he knows everything, but a wise man knows that there's still something to learn out there. Chero panhamo, chero paye unogona kudzidza something. Even pamapenzi chapo unogona kudzidza mhando yebenzi kuti kune new mhando yebenzi rakati no.
There's always something to learn. Kana munhu anoti ndakadzidza zvese ka. Wisdom neintelligence zvikasangana the better. Ndo vamwe vaya vanhu vari intelligent. King Solomon anga neboth wisdom neintelligence. Saka intelligence akamubvunza kuti naimi hatigurei mwana nepakati apa. Wisdom nobva zomuti ukaona munhu anoda kuti mwana agugwe asiri yemai vake chaiyo. Saka asanganisa wisdom neintelligence. Vazhinji vane intelligence ndo vane madegree manje vavo, but wisdom manje nenge chileka. An intelligent person will always try to prove his point. Singe mates, vanhu vemates muri very intelligent. Pythagoras theorem, a g squared plus b squared is equal to hypotenuse squared. Indo it can't come because can I hear 1 centimeter? B 1 centimeter. 1 squared in the end. 1 squared in the end. Hypotenuse inozoita chi? Inofanga kuita 2. Because not a squared plus a squared in the end. Hypotenuse is called b squared and it hypotenuse squared. But ukaisa 1 centimeter kuna a base. Ukaisa 1 centimeter ina andigoni mezi but ndaka zvizvifunga zvandondega nditi maticha yanenge atoba. Ukaisa 1 centimeter kusasu. Ukaisa 1 centimeter ku left. Ukati 1 centimeter squared, 1 squared in the end plus 1 squared inofanga kuti 2. But the hypotenuse uku inenge chiti chi. Kana tikati 1 medzidzo zvinoda but vanhu ane wisdom vanozona pane pazvino apply apo. But uko inenge ya point shansa calculator point chaku haibudiri square pane 1 number inonetsa ndi 1 pa Pythagoras theorem. Vana sekuru dezi ndo akaita maths, vanaita additional maths kuchikora vanoziva kuti pane number 1 inonetsa pana Pythagoras theorem. Kana a squared ari 1 b squared ari 1 panoita bongozo zvepapo. Vanhu munhu ari intelligent anoziva. Munhu ane wisdom is there to prove a point. A wise man knows there really is no point. There is no point. There is no point yokundiprovera kuti hypotenuse squared 1. Iwe njiza kuti mabridge mazhinji akavakwa, mabridges ari kuvakwa, SI ari kuvakwa akavakwa nePythagoras theorem. There is no point trying to prove to 1 squared plus 1. Zvapa nemunhu wepsychology ane intelligence ndo yanchikuprovera kuti vakomanaka 1 plus 1 haisi 2. 1 plus 1 haisi 2 because ndikatora e kapi ndikatora e ndikadzita 1 plus 1 ndopedzera ndine kapu hombe 1 plus 1 is equal to 1. Kapu diki mbiri plus each other dzondipa 1 is hombe. Saka munhu wepsychology anogona kuti prove a point, but there is no point yekuprova zvinhu zvisina uyu. Munhu ari intelligent aprove a point kuti 1 plus 1 is equal, kana kuti 1 plus 1 is equal to 11. Ndikatora 1 ndikamisa up, ndikatora 1 ndikamisa up is equal to 11. Ndiri intelligent fine ari intelligent abuda nepoint you. But a wise person will know, you know what, there is no point. Hapana point yotaura because upenyu hwako hwese hwakagadzirwa ne1 plus 1 is equal to 2 and unotozviziva kuti upenyu huri kufaya nokuda kwe1 plus 1 is equal to 2. Mabridge akavakwa nePythagoras theorem. Woda uya nekakatsika kakurizina kako keintelligence kachaita kuti mabridge avanhu vavake mabridge anodona antowana. So a wise person will know that there's no point to prove. An intelligent man freely gives advice. Anokupa free advice. Kachinji kati munhu ari intelligent anokupa advice sezvandikuita. Ndogona kukupa advice about marriage what chichi. But munhu ari wise anokeepa his counsel until all options are considered. Munhu ari wise advice yako Leon inenge iri but let's consider all other options. Tozona ndiyo here the best. Unoona munhu anokuudza kuti kubva pano kuenda kuGweru kuenda Harare uchibva Zvishavane. The only way you can go to Harare is via Gweru. Munhu ari wise, munhu ari intelligent anokuudza
That's the only way you can go to Harare, via Gweru. Munari wise, hatimbotanga itaona kuti munhu aenda nekwamutare haapedzisira ava kuharare ende neshokwadi zvechiwa munhu achienda nekwamutare unosvika nemasvingo asvika masvingo obatanidza from masvingo to Chivu muwana munhu uye asvika kuharare. Munhu ari intelligent it can't. Vanhu ari intelligent ndovaya vaitidzisa kuti it can't. Long division maths it can't. 7 into 2 it can't. But munhu ari wise anoti okay haipinde zvayo but tikaimba ndidzira inopinda. Ndona. So that's the only difference between a wise person, a wise man, and a munhu ari intelligent. And also, an intelligent person will understand what is being said. Munhu ari intelligent, aronyadzonza zvandikutaura. But a wise man understands what is zvandasiya ndisinotaura. Right now, pane zvandataura zvese munhu ari intelligent pana uyu yakangwara. Yeah. But munhu ari ane wisdom manje. Anoti mufana asirira zvokuti mufana ndandiri kuita live ndatotaura maybe asi zvandasiya ndo zvinounderstand munhu ane wisdom. Ari intelligent works with what I'm saying right now. But ane wisdom ari kutoona mapoints andisina kutaura mufana uyu ndinanguzoti ka andona. So ukaita live ukaedha munhu ane wisdom akaita live newe muchipindura naso munhu ane wisdom maviewers anokunudza ona mupana ane wisdom one uyu ari intelligent. Saka kuti uone munhu ari intelligent neane wisdom inodori skill futi you need wisdom kuti uziye difference wisdom ne intelligence. So a wise man understands what is left unsaid, but an intelligent man understands what is being said. And an intelligent person speaks when he has something to say. But a wise person speaks when he has something to say. A wise man because says an intelligent person I have to say something because I have to say something. Mu parliament memoya. Just because in my party ataura. I think this is not zorra guys. Mira nsimuke ntaure something. That's an intelligent person. Anozati uya kataura ukaenda madliwa 1-0. But a wise person man will only speak when he has something to say. I've got something to say. Kana usina chokutaura anonyarara zvake. Moenda mtu ngatakadliwa 1-0 arega kutaura nokuti hana chokutaura. But muparliament mukaita vanhu ari parliament yakazara vanhu ari intelligent vane wisdom vari vashoma. That's why uchiti munhu akataura kuti V11 rikazoti mumwe munhu ari intelligent vanotaura zvake V12 munhu ari wise anoti okay taura zvema V11 okay fine handei mberi nenyaya tonomabata pamberi apo handivati V11 let's not speak, we have nothing to say, we will speak anatane zvokutaura motaura ivo funga kuti vahwina makumberi kuti zvamataura izvi mune V11 vorera mambotibudza kusura here ndo pandanganyaya manje. Munhu ari wise akudawo V11 from you. Munhu akati munhu ari intelligent akati there is no God. Say there is no God because hatisi kumuona. You can't see God, so there's no God. Okay, you're saying there's no God. A wise person will keep quiet. Okay. Mofamba mosvika pane baba shop. A wise person nobody. Anyway, let me tell you something. There are no babas in the world. You are not intelligent. You're very stupid. Can't you see that's a baba there? But there's no baba in the world. Why did you say so? Because ndaona munhu ane madreadlocks. Kana baba anga ariko sei munhu ane madreadlocks. Mubvunzo waunenge wabvunza wewe uri kuanswer question yake yambotaura kuti there is no God because God haaonekwi kana kuti there is no God because huona then izvo zvisina kuitika nokuti there is no God. Saka ndio zvaita Jesu anga ane wisdom yakapfuura yaKing Solomon.
Jesu aigona kutaura mufananidzo so mugosara muchiti baba vane ngano apa, baba anotaura ngano apa. But wisdom yaJesu even now makagara pasi mukazofunga kuti saka Jesu aitowanzira vanhu kawa. Whereas John the Baptist akanga ne intelligence and aitovaudza kuti you brute of vipers. Even Jesu wake aivati, but akatovaudza direct, are you who? And John the Baptist akatoti kuna Jesu, are you the one who is to come or should we wait for another? Ndinatsoziva wisdom ichinyatsomuudza chamari. Bible rakataura kuti muri cousins and ndiye mwana waMwari. But dzasungwa dzakatanga kubvunza kuti are you the one who is to come or should we wait for another? Wait for who? Mr. Wisdom vashayikwapo kwasara intelligence. Kuti aiwaka kana Jesu ariyo king ndakuvura wakamujere muno. Ngavaiteka zveuking wacho. Intelligence dzaitaura. But wisdom ndayokuziva kuti aiwa kuda kwaMwari ka hakusi kuti vanhu varwiswa. Shamwari uchatogurwa musoro iwe ugotofa kuenda kudenga. Jesu aitozviziva because anga newisdom. No. Kuda kwaJehovha ndokuda kuti kuitike. But John neintelligence blaz. Kana muri mwika mune mapawa makapiwa kudenga karovaika vanhu varoda ndiuraika vanhu handisunga kava. Zvamburaika vanhu ndidzokera mukadzi wangu. Andoona. So wisdom neintelligence ndozvo zvakaita. Tosvika panapa toti ndingati a wise man sees, an intelligent man sees everything as relative, but a wise man will see everything as related. Wise man anolinka zvinhu ichi chinolinka nechichi. Unoziva munhu ari intelligent pakazvagwa mwana anoti mwana haana guma ramama vake uyu, haana guma rababa vake uyu, mwana haana guma rababa vake uyu, mwana akahuriwa uyu. Munhu ari intelligent. Munhu ari wise anoti okay, guma harisi rinodetermina chete kuti mwana padi kuitwa DNA. Munhu ari wise bhesi nezvaari kuona kuti okay, mwana haana guma uyu, mwana haasi wako, anodawo DNA kuti okay, tadii tashandisa DNA. Munhu ari intelligent apedza akati no, mwana wayo ane guma harisi rekwamapira iro handiti. But munhu ari wise manje anoti aiwa handeiti mbonotora DNA. Hatingangomanyiri kungoakuza munhu kuti chii, tongoakuza munhu kuti mwana haso. Munhu ari intelligent neari wise vakatosiyana. Munhu ari wise anoona everything as related. An intelligent man sees everything as relative. Ukangaone a wise husband, a wise husband ndoye anoziva kuti kana mukadzi achihura haumungwarisiri. An intelligent person mukadzi akanoona kwauya kumba wanga urivi saka wanga nechikomba. But munhu ari wise manje anotoita senge akapusa. Vanhu vari wise marriage, ukahurira munhu ari wise marriage unobatwa usina kwaenda. Ukahurira munhu ari intelligent unomuhurira for the rest of his life. You can actually cheat on someone who is intelligent. Easy. Chisingaite kuchita munhu ari wise. A wise person haungamuchiti. Because paunenge uchichita yanopretenda senge asina zvaona. Relaxa mukuchita kwako. Kusvika watozochita zviri stupid zvokuti unobatwa red handed. That's a wise person. So tadero manje an intelligent person in a relationship will try to control the mass flow. An intelligent person anoda controller so senge remote controller. Tese tinozviziva kuti munhu ari wise anoziva kuti uchamara wapaka controller munhu 2 seconds. Unoziva kuti munhu anokuhurira according to level rokungwarisa kwako. Kana uri grade A distinction yekungwarisa marriage yekuti autsvaka chihure, anokuhurira zvedistinction iwo futi, anokwidza chikero chake chokuhura. Enda ndingachimaka shoti pese panofonera ari mumota, pese pano ende nguva yanonohura izvona inguva yekuti unenge achiti munhu andamboona apa ndikamona apa ngambohuri. Saka it's easier kutohurira munhu ari intelligent than you will never succeed if you're dealing with a wise person. Azvite ndo pane difference yemaporisa. Unoona kuZimbabwe kune maporisa tovati ndo ma-intelligent people vanokusunga nemhosva ine evidence. Kwazouya ma-CIO.
CIO vanoshandisa intelligence but very wise. MuCIO anogona kutsvaka information yaari kudaka agoiona kuti iyo information andiri kutsvaka agoita senge asingaitsvaki because akuwedzera newise. Kuva wise is very wise, is a wise person. He's not gonna overreact. Anoda kukupa tambo refu kusvika wazvisunga. Ndona muporesa akangokuona uchidoita zvinhu evidence isati yaidombonyanya kuzara takubata endai whatever I say is gonna be said you in court what waisungwa njere waiswa kumberi. A wise person anogona kumuka kune maucho chakauraya vanhu chaivo chaivo. Kune big organization countries akauraya vanhu noza countries aiuraya vanhu vatongi venyika. Kuna munhu aikumbira mari every time mustreet pedo nepaigara mwana Russia pedo ne office ya president dzichingokumbira mari dzakadai every day, dzichikumbira mari dzakadai every day. Izvo dzaitarisa movement dzazori dzimi intelligent guys dzakatumwa dzichitarisa movement, time yaanoenda kulunch, time yaanodzoka, time yaano dzichichengeta for 2 years. Musiwadzakarega kuuya ndo musi wakafowo uyo kuAmerica. Vanhu vozolinga kuti panopfesa uyu panopfesa igaraba suddenly kubva zvangofa uyu hatichamuoni. Zvinoitika zvo munhu kubva zvakafa nhingi zvese hatichatomuoni. What's really happening here? Ndo zvavanoita izvo. So sometimes vanhu vari wise vanogona kudai so. Vari wise vanogona kutrepa. Kutokutrepa chako chako. Vanhu vari wise. Kuti dziregei. Tichadzipinza madhiri. Toda kudzisunga but todzipinza madhiri. Dzichapinda madhiri sunga madhiri ari genuine. Todziwanira nyaya tobva tadzisunga. Hadzibudidzi. Andowana. Hadzibudi. Munhu ari wise anogona kuziva kuti okay ndozvazviri right. Saka iyu munhu ari intelligent anotry kucontrola mass flow. Takadai so anoda kucontrola live, kuicontrola live yese kuicontrola source remote. But an intelligent person anonavigate through the mass. Haakucontroli kuti hey. Munhu ari intelligent haakontroli makwai kuti matenherei pano patiaunganidza. Anopinda nemumakwai machona. Vanhu vari intelligent pakaita rwizi kana kuti gomo vachigadzira road. Munhu ari intelligent anomurudza gomo risako ogadzira road. Munhu ari wise anosiya gomo riripo ogadzira boterekwa. Vanochera mugomo imomo vogadzira road mugomo imomo. Asi chitenderera kusvika inobuda kuendo. Munhu ari a wise person ka anoita njere shoma dzinokuvadza vatenzi nebasa. Njere shoma dzinokuvadza vatenzi ndo pakabva tsumo yeye. Munhu ari intelligent anenge achiita zvinhu zviri correct but zvimukostira more. Munhu ari wise anosave anoita zvinhu zviri correct less with the less resources. Right? Last one. Munhu ari intelligent anoparidzira vanhu yeah machines yeah. But munhu ari wise anoita reach them nezvito. Vanhu vazhinji vari kuitika mazuva ano vari kuparidza kuti nyika yakadai mwari vakadai so havasi kuparidza give unto the church but are they giving? Muri kupinda machechi anoti give but ivo vanhu vachona havasi kutombokupa kana chirema 1 chemuchechi imomo chiri kuvata pasi. Hapana munhu aiwane mbedha 15 nemota 19 but some of the people vari kubva kuchechi vachibva kunona Bedbridge vanotadza kupiwawo kana ka twin cab kana ka Nissan neDatsun 120 waikuti okay imanobva Bedbridge vachiuya kumasangano kunoku mwoyo waMwari wandidi kupei. All they want take. Intelligent people take. A wise person knows that, you know what,
vanhu ivava ndo vanhu ndorelya navo. So they need to be you are as rich as your poorest neighbor. Munhu ari intelligent anoshowa off muraini, ndini ndega ndine mota, ndini ndega ndinovata pasi, ndini ndega. But munhu ari intelligent, ari wise, anopa vanhu vese mota kuti rodhi igadzigwe. Munhu akagadzira rodhi achiti komana mota yangu inozofa, anoigadzira nomazvo pane munhu arogadzira rodhi achiti regai tigadziravo, ndo vane mota yasu tine ngoro, regai tigadziravo, ndo vane mota yavo, tovagadzira rodhi kuti mota yavo ifamba. Handikona. But iwe ukamutengera mota we, unomutengera mota, iwe unenge une zimota rako nemavhiri akadai so, iwe umutengera kamota kane mavhiri akadai so kadiki, kakanza nemavhiri ebhara, achagadzira rodhi kuti mavhiri ebhara afambe, iwe as a wise person yako inofamba pagadzikwa. Handikona. Ndo zvega zvingori different pawise. Saka King Solomon akati ndokumbirawo njere. King Solomon akadi kumbira mari. Mwari vakati iwe ndokupa chii? Kanzi ndipe njere. Zvikanzi wakumbira zvakanaka, pamusoro penjere ndichakupa pfuma, ende ndakupa pfuma ka pamusoro pepfuma zita rako richakudzwa. Unoona, you are smart. Vazhinji vedu tingade takati I'm very intelligent. Why should I ask for njere? Ndine masters, ndakatopedza chikoro, ndine PhD, ndotonzi doctor, ndichadzidii wisdom. You still need wisdom. That's why uchizoona kuti dzimwe nguva you can lead a country une madegree but usina wisdom to lead. Wisdom ndo inokuyambutsa pamberi apo, right? So intelligence is very good, but wisdom ndo inozokupa better results. Todzoka manje kuma relationship. Munhu ane wisdom anoziva kuti kumana relationship ikasakutidzirwa, huni dzinopfuta ndiri kunyembera. Vakambogara kumusha, huni dzembaribari dzinopfuta. Saka it doesn't matter to tora huni yakareba sei, unogona tora huni yakareba 50 centimeters, otora huni yakareba 1 meter, otora huni yakareba 10 kilometers. But huni iyo inoda kuchidzirwa. Tozvakaita love. Love yakafanana nehuni. Unoziva ndikavesa moto right now nezvinizvi ndikavesa nematisha ndikatora ndikavesa ndikaisa zvinhu zvendikavesa. Moto uyu unopfuta kupfuta zvakupfuta zvezvi. But unoda munhu unoti kana apa patsva apa wapfuta, umouya okutidzira. Kukuchidzira in our language, kukuchidzira kutora huni uchiisa pamoto ipapo, uchisebedza pamoto ipapo, ndozvanzi kukuchidzira. So vanhu vazhinji munotanga relationship yenyu munogona kuvesa moto. Relationship dzenyu dzakapenga munovesa moto. Iwo matanda maisa wedding day, sitonye murovana 5 times usiku, maenda kuhoneymoon ende mune mari murudi. Iyo relationship iri kupita pozi moto kukura kudai. Vanhu vese tichiona pa Facebook they're so in love. Wow, vatengerwa mota. Vakapfeka Nigerian outfits vachimecha. Ona chana chavo chakanaka. Moto yawotsva uchipfuta uchisvika kuend. Huni dziya dzichiripo, love yacho ichiripo, mari yenyu ichiripo, but pari kushakwa anokuchidzira. Dzosai torai huni dziyamo. Love yakafanana nezvo. I want a perfect example. This is an example from a wise person. Ndo zvinoita love. Love inoda kuchidzirwa. Moto yawatsva wapfuta. Panoda umwe munhu anoremember mulove imomo. Pavanhu vari kubika ivo, munobika sadza bure. Mukasakuchidzira huni, munobika sadza bure. Taimbobika nemaguri kusina huni. Kana kusina huni ukabika nemaguri, maguri anopfuta, but anoda munhu anokuchidzira. Panenge otsva maguri opera pepe, panoda munhu anoremember, vakomana maguri apera, hunzai mamwe moisa mumoto opfuta futi kusvika chikafu chaibva. Zvino imimi muri intelligent. I've got a beautiful wife. You've got a beautiful wife, fine. Love your peace. We love. Instead kangoona takataza muchikwira pamusoro pemadhiramu. Wotsva energy yese yotsva. Ende huni unoziva zvinoita. Huni hobvu yemupangara kune moto yataivesa makuseni. Waigona kuti tozovesa moto makuseni. Matoudzima. Unowana kune imwe huni yakarara ichipfuta. Hautombonidhe matches. Kuti huni yakasarara ichipfuta nai. Chingounganza pati tovesa moto. Wobvisa madota. Saka chinodiwa pamunhu ari wise manje ka. Kana uchivesa moto mangwana makuseni, bvisa madota. Unofanira kubvisa madota pachito pachoto. Munhu anofanirwa kuwaipa.
Zvanofanira munhu anowaipa magaro ake asati aita tsvina achiri ndoda aita shortcut. Hakuna shortcut because hapana shortcut. Unofanira waita tsvina first ozowaipa. There is nothing like ndombowaipa magaro ndozoita. Wakafanira munhu anenge atowaipa onoita diarrhea. Unofamba uchinhuhwira vanhu. Kana uchibesa moto wako makuseni unofanira kubvisa madota ese anezuro aya unokanda uko. Wovesa fresh huni. But huni dzedze dzakadai so. Dzatsva dzasvika kunze kwemapfiwa. Zviri kubikwa zviri apa. But dzatsva dzasvika kudzapera. But dzichakareba. Love yacho inenge ichiripo. You love your wife. You love your husband. Ndo zvakaita relationship dzavanhu vazhinji vari kurambana. Vanorambana achitodanana. Pakangoshayikwa akakuchidzira kuti ngadzisebere padhuze dzipisane futi zvadzakamboita kutanga. So relationship dzenyuka muri kutodanana, munotorambana muchitodanana, pashayikwa anokuchidzira chete. Ihuni iri kupfuta stereki ichinda yakadai, imwe ichipfuta ichinda yakadai. But pari kushayikwa anokuchidzira. Pakawanikwa munhu mukatsvaka mukuchidzira akangwarisa. Anoiuraya marriage because anotora huni iyo anoilaita uko. That's what uchinzi love ndeyevaviri. Imimi vaviri imimi gadzirisana. Ukangoona love yoda kunogadzirisa nevabereki. Let me tell you, love yoda kunogadzirisa nehama wauraya. Iwe kana moto uchinge wakudzima mumba ukati ukanotsvaka parafini, hapadiwe parafini apa. Moto wari kubika nawo hausi kunidha parafini. Moto uyu ungonidha kuti huni iwedze kwemukati, iwe huni iyi yatsva ikasvika yakusvika kuendo iwedze kwengounzwa pakati apa isebere ipfute futi. But imi munoti parafini ifamily sisi murume wangu anoti murume wangu ari kundiabuse sisi maybe uya kuno tina mwana anobuse uya ugare nesu. Uri kuona kuti huni iyi yangaitwa kuchidzirwa so maybe nongonotaura kuti buti tanzwa kuti muri kurova mukadzi musarovana. Yatorwa huni iyo huni yava uko yakulaitiwa uko iyoyo huni iyoyo yakutonopfutidza umwe moto usiriwo kana kutodzima, nokuti dzimwe dzenguva huni dzinopfuta nokuti dzakawanda dziri pane dzimwe. Kune imwe miti yaipfuta iri pane imwe. Kutopfuta chako ukaubvisa ukaita wega uchidzima dzerenzee. Ndo zvakaita marelationships atiri. Dzimwe relationships dzenyu dzakapedzwa nerelative. Dzimwe dzakapedzwa nevafundisi. Murume wangu achavi kuchechi. No. Don't sleep with him. Kusvika adzoka kuchechi. Shamwari. Ndo vanofanga wadomupa bonde pakuti shamwari. Akanakirwa kuti the joy of the Lord is my strength. Iye wati mwana muri kunaka mazoti. Aiwa ndanamatirigwa kuchechi uku. Unamatirigwa namaimfundiso. That's why ndakunaka. Zvine munobudzwa kuchechi kuti usarara naye muhedhen. Usambikira sadza muhedhen. Anouya usiku, anouya kwaedza. Listen. Dzimwe dzenguva varume vari kukuhurirai vavanhu. Unoziva achibva kuhure ikoko ukauya kuti ndakuisirai mvura inodziya sadza ndiri kudzisirai. Abva kunohura. Unomuchinja chamari munhu anopesa kuti but ndinohurirei. Zvese zviri kumba kwangu izvi. Nemukadzi wangu andori better futi. Chinozobata vanhu varambe vachihura ndechekuti hanzi ko uri kuyei kudyei. Chinozobata vanhu varambe vachihura sometimes ndechekudai so. Munhu anenge abva ari kubva kusmall house. Munoziva masmall house anombodwa abhiza varume venyu. Small house inodomba abhiza. Small house inofanzwa ndiana fona. Hafutseka unondirorewe, you can't ask me phone ndeyangu. Murume wobva akazvimbirwa. Ipapo ndo pandoti aone mukadzi ari soft. Titi maswera sei phone yangu. Titi ndakuisira mvura. But anodzoka ikoko wonzi manga muripi. Uchadla izvozvo. Vada ikoko kwawangore. Ndo yanga itori opportunity yako yekukuchidzira. Uko zvabva zvaburana unozati hapana opportunity iri better yekutora murume wako back than musi wanenge abva anditsetsorana nesmall house.
atetsura nesmall house uya kumboona kuti small house kutori nani atetsura ke small house kuri nani asiapuwa stonyeni uku wado yakanyimwa. That's why varume varongoramba achienda kuuyu same nesuwo varume kana chiurigwa. Yosa sometimes ukaita nice anoti but ndiri kuhurirei. I still get everything. Zvese zvandiri zvese izvi zviri kuomba kwangu izvi. Mwana wako chaichaiwo ukatanga kumuitira zvese mwana wako haabe kuchikoro hazviite. Vamwe vanenge vachinzi vari kuba matickets vaba matickets emovie aba matickets emovie movie yandoona daily nadedhi wangu anoendesa movie every day. Why should I say zvavafanira kuti abva kunhamo ndianoba. Kune vana vanonzi kuti aba mobile phone and dzimwe mobile phone dzacho dzedzabiwa iPhone 4 yakudhara dhara. Mwana wangu ina hangabi iPhone 4 yacho kudzati yani iPhone XR anoda ndine iPhone XS. Pakabiwa iPhone havatogari vambosuspecta mwana wangu mwana wafidza zviite andori neXS ine 512 gig memory ende foni yachona inofona senge inoshandisa mvura. But vana vanobva kunotambugwa nokuti chero chingwa vazi chakaita sei pakabiwa lunch yomwe munhu maticha andoziya kana kwatobiwa kuti muklasi mukabiwa something havambobvunzi mwana wahandle yona zviite anotaza kuti aiwa uko aiwa asiri. In fact vakadwana umwe munhu atengerwa food ndopa bozi chimwana changu mbokudza story chimwana changu chachemsikanzwa pane pamwe pandandamboita stupid ndangochisira mari muaccount. Unongoziva zvinoitika dzimwe nguva mwana anenge achigara nevabere mari amadivorsa mai vachiti handidi mari yako saka wopedzisira wakuisa mari direct kumwana. Apa mwana ane 10 years apa mwana ane 150 bozi dzimwe nguva munhu anogona kuramba maintenance kuti aiwa maintenance handisida mari dzako iyo handidi. Apa iwe unodaitira vana vako something apa uri kugara abroad wobva isira. Saka chimwana changu zvachaizoita manje chimwana changu chaidai so maticha anopa vana zvimaswiti so vanenge vagona muklasi vana vanenge vagona muklasi vapa maswiti anotengwa mupoundland. Saka icho chimwana changu chachine shamwari yacho chaiziva kuti kune Costco. Saka pataenda kuCostco didi tengerawo maswiti ayo nemari yangu papocket money yangu papocket money yangu anoita 799. Saka anenge akazara so zibhegi sakadai indomutengera innocent ndisingaziti mwana achi ane maidea yake saka aigara nemaziswiti ake mubedroom anenge umadle zviri responsible. Okay, saka maticha ari kurewarda mastudents vana vemuklasi memupana wangu kuti vanenge vagona chichiti vanenge vaita behavior. Saka chimwana changu hachabehave manje chonyimwa maswiti aya pavanoenda kubreak manje choburitsa acho kuti maswiti amuri kuti mahwina negood behavior ndinawo mubhegi uyai chotanga kugovera zvasikana zvemuklasi imomo chichigovera. Chimwana changu chine 10 years chichigovera vanhu vese chigovera. Ticha wobuiona vana vese vane maswiti abvepi maswiti zai tapiwa naRyan kusvika maticha atozondikumbira no tokumbirawo utsiure mwana wako because zvatiri kuda kuita kumotivata vana hazvichaiti bhozi vana havachatoisi effort kuti tokwanisa kupiwa naRyan pabreak maswiti acho anga asingadhuri. Vanozani mwana wechidiki akatenga maswiti $6 £6 anenge akawanda sei. Ndozamataura chi sometimes unogona kuita kufunga kuti waita wisdom you're intelligent. Ziva difference which are you intelligent or you've got wisdom. So you need to have both. Be intelligent. An intelligent person and a wisdom are very good, very dangerous as well. Because munhu ari intelligent ane wisdom anozvidzora. Pandakanga ndichiri mupana ndichikura ndandiri intelligent pandandisina wisdom. So zvaita zvoti mustreet tikangoburana ndaiziva pekurova nenguva yekutiza nezvekuita after ndatiza. So ndandisiri wise enough to stop fighting. So I would go into a fight kuti ndiwine. So ndairova munhu ndotiza and andambogara ndamborohwa ndoyaiva stare yangu. But now as a wise person ndakazozati no you don't even need to fight. You can avoid the fight nongoti sorry. Andona ndo zvinoita a wise person. An intelligent person anopinda mufight owina
But a wise person will avoid the fight completely. So, if you're intelligent, you can avoid fighting. Wazviona iwo kuti mukadzi murume wakanonoka kudzoka kumba handiti uruzviona munhu esanozve naye anozvidza kuti wazviona. Why not just pretend you haven't seen that? Uone stress yaanoita. Guys, kana mune varume vanoita zvechitsotsi-tsotsi, let me tip you vanhukadzi. Imbodai so one day, kana TV nevana vasinganzwe. Imbodai so, mwana wako oita musikanzwa handiti. Womuona tata musikanzwa. Womutarisa so. Kana kuti wowana kuti pane window rakaputsika pamba. Handi vajara kuti ukauya unopopota uchiti ndorava munhu wese pano ndiani aputsa. Iwo nyarara. Woona window rakaputsika. Try this, guys. This is actually wisdom and ndakuudze. Wawana window rakaputsiwa. Hauvabvunzi kuti aputsa window ndiani. Wongo repair window iroro. Haya munhu uya repair window iroro. Wakanyarara. Vana vanotozviziva kuti kuputsa mawindow hakubvumidzwi. Kuzoti ndiani aputsa window yai pano ndikurove. That's an intelligent person who is trying to instill fear muvana kuti mukatamba bhora. A wise person manje auya. Uyo wise person auya. Haana kushowa zvaari kufunga nekuputsa kwakaita window. Angori repair akanyarara. Une more effect iwewe wari repair because vana vanotsvaka kuzoputsa kechito kuti hatisati tatomboziva kuti patakaputsa rekutanga reaction ichauya ndeipi ende vakareacta sei. Isi totoputsa rimwe futi aiwa takuzomamiswa manje panapa. Andiona zvinhu zvinofungwa nemunhu ari wise thoughts anowanzoita senge ari kure ariwo mashortcut. Vabereki vedu vavasina wisdom, vava neintelligence zvekuziva kuti okay, wadya nzunguka iwo, iwe handina. Okay, tsenga gavi uku. Saka vaisvibura gavi gomuti, wotsenga gavi svipa gavi guya kunenge kwazara nzungu, wadla nzungu. Unondoona? That's wisdom. That's intelligence. How does that adya nzungu ndiani? But munhu ane wisdom doesn't even need to go that far kunosvibura muti kuti chichi anogona kungoti shama tione. Okay. Kana kungoavoida kuti siya dziri pamhene nzungu dzacho kuti dzisabiwa. Ndoona? Kana kuisa mhiripiri, kudira mhiripiri zvako panzungu dzacho kuti shasha painouya ichida kudya yongovaviwa. Iyo yanovaviwa yoga inongorega. Ndoona? So vanhu vari wise vaibudza mwana ndokurova usamazamu. Vanhu vari intelligent vanorova mwana akadamwa usamwa. Munhu ari wise anongoita kuti zamu racho rive available. Sometimes wodraw ziso zamu roita chimwe uita senge muromo. Mwana achiona zamu rine maziso atorega kumwa, akutotya mazamu. So sometimes you can actually Melvin Haywood, who do you play for now? I've not seen you playing football in ages, man. Melvin Haywood, have you retired or are you still playing? I've not seen you.